So anyone can agree with me kuti museve watiri kunzwa mazuva ano wasiyana nemuseve watainzwa makore apfuurayo, even though zvinhu zvachinja, technology yawedzera. Hatisi kufana here kunzwa improvement or better or much better sound quality nekurongeka. Hello guys, how are you? My name is SGP. Kana kuti Sekuru Gudo Picture. Yes, of course, mazwano. Ndiri kufarira kutamba nemuswe wangu. Muswe wa Sekuru Gudo. Azvina kumira mushe. Yes, my topics andiri kutaura nezvawo are very sensitive, but these topics we need a platform like this to talk about them. Tichionesana, muchindionesa wakasa sekuru, even ndiri sekuru mukuru anooneswa, ndobvuma hangu kuoneswa, ndiri mukuru anobvuma. Kucomment section kutoda kunzwawo pfungwa dzenyu muchitiudza kuti muri kuzvionawo sei, munoti kudini. Anyway, yes, today I have Alick Macheso na BY Nyamhondera. I didn't know kuti BY Nyamhondera akaita sei. Luckily mastritsu mndadhumana naye mudhara both. Anyway, I have much respect for these two gentlemen, and I have much respect for BY Nyamhondera, because taingomuona kanyorwa pamakaseti, pamasleeve, zvichingoenda zvakadaro, and ndazoona paZTN Prime. If you want to go and check ZTN Prime, you can see painonzi hanzi Sungura Chronicles achitaura mudhara nezvekutanga kwaMacheso. So yeah, I was touched by how Macheso started his career. Anyway, Macheso analysis album ari kureleasa masong one by one. If you are a favorite fan of Macheso or haumaziva kuti kunzwa Macheso, go pa YouTube channel yake Alick Macheso and find out pane chimbo chinyowani ipapapa chinonzi Zvichada Hama. So anyway, I did criticize production yesong in another video that I did. Check on the first comment and pin the link to that video. You can go and watch that, then you come back to this one, or after watching this one you go to that one, then you can still come back to the comment section and tell me what do you think. So I was shocked kunzwa kuti ndi BY Nyamhondera akaproducer this song. So I have some questions. Maybe this video is going to reach mdhara BY Nyamhondera. I have questions, many questions. Guys, takakura tichinzwa museve, tichiona zita rakanzi BY Nyamhondera riri pamasleeves emakaseti, and tainzwa munamba wequality wemuseve. Well arranged songs, well mixed songs, well mastered songs, no noise, straight to the point, the lyrics and all that stuff. I'm wondering, and I wanted to ask anizondoti sekuru BY ndoti sekuru Nyamhondera, ndoti baba Nyamhondera, nge baba mechanic manyeruke, kuti why ukaridza music yekudhara yaMacheso sounds solid and intact, haisi noisy, iri calm, at the same time my vocals acho ari solid. And these productions that took on, especially these two albums, this current ari kuburitsa and the one for last year, hatisi kusvika paBairo. What happened? Equipment yamaishandisa kudhara yasiyana here neequipment yamakushandisa mazuva ano. Technology, of course, yatotekeshera. Are we not supposed to be taking advantage of tech? What's going on? What is it? I would love kuti mukoma or baba or sekuru Nyamhondera vande answer papo. Anyway, ndaimbonzwa kudhara pane runyere kubhora ndakambonzwa sezvo ndiri producer also tine madiscussions atinomboita naamwe maproducer kunzi hanzi music iyi yekudhara hanzi yaisamixwa nekumaswa muno muZimbabwe, hanzi yaizokwirira ndege yoenda yonogadzirwa kunze uko. Aminoti vaNyamhondera havangade zvakare kuresponda here ipapo? Those are the two questions that I would love vaNyamhondera kuti varespond in the case yekuti vasangana in this video. Inini I've been listening to Museve kukura kwangu kwese,
and taitotamba museve even though takuzoitawo machoice ekuti tikuda reggae, tikuda R&B, tikuda mangoma, tikuda chii, but museve was the core. Everyone waifanira kutogona kutamba chibhasikoro paChristmas kuti ukandirwe macoins. So Sungura is engraved into us, especially in zvangu. I've been doing music for a long time. I've been listening to music for a long time. I was introduced to music by my father. Vakabva neredio yavo kuwenera kuno kwandirizve kuno tempest yange iri furniture, so yekuti taiisa ma-LP aimhanya iri 33 speed, ma-LP maumba nemasingles aimhanya iri 35. So uchabvaona kuti zveshuwa knowledge yemusic ndinayo, kwete zvekuvafana vakazotanga pama-CD nema-memory cards. Isatokwira pabucket unogadzika record, taimati ma-records aive mureki, so akadaiwo wotora tsono wogadzika, make sure wachona speed inoenderana nekuti uri kuplaya LP here kana uri kuplaya kasingle. Vaive nemarecords anga akanzi farai, aminoti chainzi farai chi jabulani wati tumasingles twacho tudikiso, kuti kwaive ne one song seri kwaimhanya 35 speed. So I know I've been listening to music. I was exposed to music a long time ago. I can tell you that there is a lot that has happened over the years and the quality has fallen. There are a lot of mishaps aunotonzwa masongs, some off keys here and there, and this is what kwakukurawo here kwamudhara nyamondera namacheso wacho vese vari vaviri. Rikaitite tichivaona yanyaya yeeji here iri kuitika, toichifanira kuonawo patinovaregerera, or what is happening, or the equipment yavari kushandisa is substandard or is different to the one that they used to. Because takanzwa kuti vaimboshanda nana Grama, if I'm not mistaken, maybe kuti kuna ana Grama kwaive neequipment dzekudhura dziya dzinongoita kuti zvinhu zvaita bo. Saka ipapapa hatikuda kuti toda kuti nyaya idzi tidzi-address, tizive kuti chii chiri kuitika kumuseve wedu. And also I would love kuti ndinzwe kuti why kusiri kuintroduce something and everyone is copying Macheso. Maybe this is why Macheso is going crazy. It's going mad. Achichinja ma sounds oregera kusound like the previous zvanenge akamboita kudhara uko tohatashoroponza. Maybe he's trying to run away from copycats. Because of recent, I listened to Makingwas, I listened to other several, Anachem Dara, Roderick. They were all sounding like Macheso. My recent 3, 4, 5 years of Mashura, but the music, yeah. So I didn't like it either. Kudara waito zauti uindi masha umuntu umwe, uyundi dembo, waizvinzi kwaizvo kuti uindi chibadura. Vanhu vaive nema sounds avakasiyana, Chimbetu family, Dendera Kings. But now unotozonzwa izwi hasi Macheso. So ipapa ndombospare wa Macheso a little bit. But ku comment section kukwanga kuchibvira pa previous video yandaita ndatukwa ndikazvirega. Ndatukwa nemafans aMacheso. Ayo ndoti ndotokumbirawo regerero. Subscribe. But vanhu vanotaura sezvandikuita izvo vanoita kuti music yedu exposed pairi kukanganiswa pogadziriswa. Kana tikashayikwa ma-whistleblowers, ma-critic, things will go south and they will never return. So I'm happy to see BY BOTHWEL NYAMHONDERA varapa, but I'm not happy nema recent projects themselves. I would love kuti va-elaborate, va-shed more light on what is happening. Equipment yasiyana here nedzavaishandisa kudhara, or someone was helping him. And now that someone is no longer there, or they no longer have the budget for that someone to. Toda kuziva tisi tine history yachisiri kufollowa zvinhu zvacho. Toda kuziva zviri kuitika kuitira mangwana for the history, for the sake of history yemusic production yedu yamuZimbabwe. Anyway, my name is SGP kana Sekuru Kudu Picture TV, and it has been nice for you watching this video. Please don't forget to subscribe. Ngatiregerei zveku tiri ana munhu mwe chete.
musava manyanya zvitora personal. Nditika. Please. Thank you so much. Salute.